nicio reșovă la mai. Vezi trei. Kana takutaura nyaya yokuenda kudenga vazvarwa vangu hama dzangu dzinodiwa kana takutaura nyaya yokuenda kudenga hapa ndipo kutangira hazvina mhaka kuti unopinda chechipi unofanira kuberekwa kutsva ndo zvataura Jesu ukaita njodzi yokubva panyika ino usati waberekwa kutsva kuberekwa kutsva kukanganirwa kwezvivi zvawakaita zvaunoziva mazvinzwa here vadikani. Kana ndi Jesu ari kutaura ende hasiri kupika kaviri kuti aparadze nguva uri kusimbisa mutauro wake zvirokwazvo kana munhu asingaberekwi kutsva haangaoni chekwamwari full stop. Hapana musangano unoitwa navanhu ipapo mazvinzwa here hapana hukuro unotofanira kuberekwa kutsva kana uchida kuita denga riwe musha wako. Kubere kwa mtu hapusiri kuombe kwa mvula. Kubere kwa mtu hapusiri kupeka uniform. Ma uniform yetu. Mazinzwa yetu. Ma colors. Aya. Bafundisi wakato karabasi. Waka tendina na uti. Black ne white. Ani. Kwenye wa menu kutai purple ne chini. Vamwewo blue ne chakati. Vamwewo zakati ne zakati. Nae tikasura itaura na hizo. Mwarunga wa ya kusotari sasa ma uniform yetu. Unoda kuti munhu aberekwe kutsva abve muzvivi ave mwana wamwari achiri panyika pano ukaona wapererwa nenguva kusvika pokuti mweya ubude munyama usati waberekwa kutsva jamga iroro handigoni kuritsanangura zvinzi hama yangu kunyange wanga usati wamboenda kuchechi nhasi chaiko ukapa mwari upenyu hwako kuti mwari ndiri mutadzi. Vanhu vazhinji vanozvida kuzvida regai ndishandise shoko iroro kuti zvimuchida mwoyo nyinga rwadza vanozvida zvokuti havagoni kuti sori kuna mwari vanoti sori kuvakadzi vavo vati sori kuvarume vavo vati sori kunyange kuvana chaivo vamwe kunyange vangosangana pakombi vakatsikana vanoita nasori asi hakuna munhu anoda kuti sori kuna mwari unoda kundosvika kuna mwari usina kumboti sori pamusoro pezvivi zvawakaita uchandogarisana naye sei mai ava nguva yavachinayo ndakambovaziva vachipupura kuti mwari akavabereka kuti handi havazi vafundisi vakavaudza iyo ndo vakatotaurira vafundisi kuti mwari anibereka kuti aanikangatira zvivi asi nhasi nyika yedu yazara simbe zisingadi kunamani kunyange dzaenda kuchechi vanongosvika vogaraso mazvinzwa hi mufundisi mumwe chete ndiyevonamani zvonzichitevera munamato wangu zvakwana izvo osvika woenda inzwa mai yangu musi wauchabuda mufundisi anenge asipo namata kusvika mwari ataura newe akuudza kuti zvivi zvako zvaregerewe ipanyika pano muri kundinzwa hi vanhu vamwari ndinoda kutora mhosva pamberi pamwari hakuna munhu uchandosvika pamberi pamwari nezvivi zvake akagamuchirwa nemhaka yei Jesu akafa achifira zvivi zvavanhu zvivi zvako nezvivi zvangu mazvinzwa here kana iwe ukaramba nazvo mwari hakumanikidzi mwari hakumanikidzi asi uchamirira zuva rokuti uchachaisa uchibva panyika pano uine zvivi zvako mwari agokuudza kuti hauna kumunzwa here muparidzi pabhimbura